Sekuziva kwenyu mese hama dzangu kuti munyika yedu yeZimbabwe kwemakore akawanda zvinhu zvenge zvisina kumira zvakanaka, kusvika nanhasi hazvina kumira zvakanaka. So zvichakadaro vanhu vakawanda vakabuda munyika yeZimbabwe neka vakaenda kunyika dzakawanda dzakatikomberedza pasi rose. Vamwe vari kuSouth Africa, vamwe vari kuNamibia, vamwe vari kuAustralia, vamwe vari kuEngland, nyika dzakawanda dzakasiyana siyana uko vakaendawo kunotsvaga mafuro manyoro. So muzuva ranhasi ndasangana naMukoma JB. Mukoma JB makadii? Ya bo zvekuti Mukoma JB mungatiudzawo kuti makapinda rini munyika ino yeNamibia? Takagara tiri muno vakare. I'm a businessman. Takanga tiri kuZimbabwe takabva hondo minda iripo tikatouya izvizvi. Ndokafarira mutongona ndongorova iyi panapa torigo. Okay, saka Mukoma JB imi mukurarama nei kuno kunyika yeNamibia kunoku? Muri kuzvigona sei? Natsotsanangureyo panyaya dzemapurisa, nyaya dzemawork permit, nyaya dzeimmigrations kuti muri kuzvigona sei? Natsotsanangureyo tinatsonzwa kuti muri kuzvigona sei? Ikuti mapepa titorinawo takarora muno. Ukatongorora muno chete chakutokomanidwa kuti takatorora muno. Ndoti vanhu vese vanokwana vazhinji ava vakatorora muno. Unotongorora mapepa awo ationawo saka iboma. Oh, saka ameno COVID yakakuafekta here pabusiness renyuru? Ndikuona munenge mune staff yakawanda yamuri kurongedza. Zviri kufamba sei panyaya dzeCOVID apa nebusiness renyu? COVID yakatotinakira because vanhu vachawanda kuenda kunze kwenyika zvinotenga zvinhu vega ikoko. Takutofaya madzini. Takutofaya madzini. Saka mabhandi enyu anenge achita mari aya? Under 100 rand. 100 rands. 10 US dollar. Kana 10 US dollar. Saka ndimi munohodha mabhandi akagadzirwa kudhara kana ndimi munoenda kugadzira? Tinazotsanangurira ipapo. Tinotogadzira muno hanzi hatikutofara akavitika kunze kwenyika kuchaendeki. Yo. Saka takutongorovera munomu vanongoti vachingotona chingoti ndobona ari ntekurwange. Isusu vachikiswa natisu vanhu vacho. Naiga. Sisu vanhu vacho. Alright, thank you so much Mukoma JB. Saka ameno kuridziro yamungapewo kuvamwe mazimba vanofunga zvekuda kuuya kuno kuNamibia, ameno ndepi yacho? Ngavasauye zvavo. Takatopana tiri kuno. Makuda kuvharira vamwe vanhu panze here Mukoma JB? Ikoko ngavasachauye. Waende kuSouth kunorohwa vanhu. Alright, thank you so much Mukoma JB. Ngatisangane pachikapi ndotera.